zvatataura zvimwe zvinhu zvaitwa naSatani nozende zvichi akarima minda kuvabereki vedu some 10-15 years ago. Vabereki vedu vakamitisana, vabereki vedu vakarorana vasina mafoundation aChristian. Andika ndokubva kwazozvarwa isusu. Most of us were born in chaos. We are born in dysfunctional families. We are born when the parents have already divorced. Now you come, you are here, you are struggling with self-esteem, you are struggling with identity, you are struggling with your emotions. Because you are struggling with these things. The only source of solace you have is media, a phone. Mwari wacho ari kunzi Mwari nevamwoyo pauri God is foreign because you are offended by God. If God loved me, how could you allow my parents to divorce such a painful divorce? Ndiye munhu amungazoti renew your mind here. Hello? Muona dambudziko rikuitika. Theoretically it's correct kuti munhu wese if you just renew your mind everything will be okay. But what if I'm offended in God? What if I don't even know my father? How can you tell me to say father to somebody I have not seen? The one I saw, the one I knew has rejected me in the number. So whenever my emotions are hurt, the only thing that gives me solace, which is my only thing and friend, is my phone. Now I'm out for a phone. Media is my only source of comfort. I'm telling you. Because ndikakupwanyira identity yako, ndikakupwanya esteem yako, ndikakupwanya my emotions yako. Anytime you get overwhelmed, you look for something to placate your emotions. So you resort to what? And the devil says, the same devil anokonzera also mane nyota. Oh, izmaishi. Akagara akagadzirira udara. Uchibva pasirisi ichipera wapa WhatsApp ichipera ningiri bundle wapa laptop magesi achienda wadzoka wapa WhatsApp. Your life is in the television. Is in media. Nguva yekuzoti chiri mukati chinonzi chiya chaMwari chiya chimbofeedwawo. Hapana time. Pana rikundizwa muno. Romans chapter 7. Paul ataura nyaya yakanaka catalog yechiKristu. Anosvika pekuti, you know what? The things that I do. To will is there in me. Ndinoda kuita zvakanaka. Asi pandinenge ndazopedza kuita zvandaita nezvandaifana kuita zvakasiyana. Paul atora struggle kwete yemunhu anga ari muhedheni, yemuKristu weshe. You will go through this struggle. Because munhu anofamba from a natural man, you become a carnal man. Yambotora word kuti carnal marinzwa. Carnal asi munhu chero carnal munhu akuziya zvaMwari, munhu atesta zvekudenga agamuchira Jesu, but pachine zvimwe zvichiri kumuholda zvenyika zviri kunaka zvokuti kuzviregera but unongoita but Bible pane zvimwe zviri panenge nongozorambidzawo zvese stere but pane zvimwe zvinenge azvibvumirwe ai munhu anoziya zvakutaura nditi. But zvemweya ukana uchinama tonezotokomana zvechechi ndo zvangu zvaJesu ndo zvangu zvokuti vanhu vakakuona uchitadza vanofunga kuti hauna mati, vakazokuona vakunamata vanofunga kuti haudi ikanal man anotongwa nenyika mbiri. Urunza zvakanaka akauya kukembiso anonzwa kuti denga rakavhurika mani, akadzokera kucollege hamumuwani kugroup, hamumuwani kumorning devotion, hamumuwani anenge achifara. Kanal man. Natural man aingoita zvese zvangofunga kubhawa kupi kunogocha chero zvaitwa pachero pararwa zvitangana basi natural man. But ndakamuchira Jesu, I move from being natural to become a carnal man. I love God but I love. Hello? Zvimwacho ndakuita zvekutoisa munamato Mwari baba nditendere ndiende kukotadza. Mwari unofunga Mwari ngavhurira unopenga. Zvimwacho zvinotamba nemunamato nge zvinhu kwazvo izvo zviri. Amwe munhu anoziya zvatutora nditi. Hello? Is the carnal man anotongwa nenyika mbiri. Poatoti zvandoda kuti hazvisirizvo. Ndobva poata kusazoti, oh wretched man, who shall deliver me? You cannot get, let me tell you, you cannot get to the spiritual man before you get that crisis. You go through a crisis. Yekuti shoko raparidzwa kunzi utsvene waakurinzwa ende wabvumirana neutsvene. But kuzocheuka zviri munyama yako so. Ende kune zvimwe mapassions anoita kunge anodenwa nekuziva Jesu. Kapona kana wana daira yemeni papa. Katirambe chirova papa. Ndopa ne one papa. Unoziva zvimwe zviri usati waziya Jesu mapassion acho zvanga zviri nani. Kuzongoti waisa Jesu into the mix.
womboenda Mwari Baba ndiregererei nemisodzi yedu handichazviiti futi. Munamato wapera 2 days unzoti ndiri munyowani handichaiti futi. Rechi 3 days akunombodhima film ndeu. Tiri futi. Awadzokera futi. Mwari Baba, this time ndikaita futi damurai ruoko. 2 weeks uchitya kuti ruoko rwangu. Ozongona karukana bapikirudi. Please Mwari Baba musadamuresa. Mumwe anoziya nyatoro. Saka unosvika pekuti unozva pane pamwe unozosvika pekuti Mwarika ichitema ichi chinhu chinyowani chandingakuudzai panyaya ichi. Mumwe musi ndakaita ndikati ndakatsamwa. Mumwe musi ndazofarisa ndakakakwa ndaita fully exactly zvandaiti ndinoita ndatsamwa but pandafarisa ndaita fully. Mwari Baba kana umbopinda mumavhesi chamoti I think Bible yakati wakapuwa mudzwa. I think this hapana abatwe baba. I think this is my thorn in the flesh. Ndakamboyedzwa yekuti I think this is my thorn. Ndakamboyedzwa ini. Vandazonzi namwe amutsvene mwanangu po ndakamupa revelation. Ndikamurakidza kudenga ndika iwewe ndikakutaka ndokupa mudzwa usaka. It's a sin, you need to deal with this. Saka Paul chapter 7 anozorialize chapter 7 akunopedza kuti who shall deliver me? Also the praise be to God through Jesus Christ. Of verse 25. So that now with my mind I save the law of God, but with my flesh the law of sin. Paul wambanga ingozwa watu wadeliver one. Wakuti my mind saves God. Apedza kuti my flesh saves sin. Ndokudeliver kwachiriwo. Urkuramba uchidzokorodza kuti flesh yangu ndini po, flesh yangu ichiri kuseva sin. Asi my mind, my soul is now saving what? Aina kuperera ipapo chapter 8 i-continuation. Vanhu ndo vakangoisa division pa. Therefore there is now therefore no condemnation to them who walk after the spirit. Yes, okay. Who do not walk after the flesh. 4 verse 2. For the law of life in Christ Jesus has delivered me from the law of sin and death. Zvichadzidwa napo. Paul adzidza kuti kune 2 laws. Kune law of sin and death ne law of life in Christ Jesus. Tiputara nyaya anoending within utinosvika Mwari anotibatsira nditika. Zvadiscover ponde zvekuti zvandauya panapa ndiri munhu wandichifamba naMwari ndiri pacanal men. Hello, ndiri pacanal men. Zvekuti Mwari sunga inyama yangu, Mwari urayai my feelings. Unoziya muna Mateo. God kill my feelings. Unzwa kwa muna Mateo kuti kill my feelings andika. My feeling nguva dzakawanda fi. Akaiswa ipapo. Namwari. Aswa nenyaya. Paul akadiscover kuti kune 2 laws. Ndicharamba ndiri munyama. Nyama yaiponeri kunoku. Hello? Asi kune another law. Saka Paul discovers 2 laws dzekuti unofamba semunyika yemweya. Number 1, law of sin and death. Number 2, law of life in Christ Jesus. Dzinofamba sei malaws aya? Takutopedza zvedu nasi. Number 1, law of life in Christ. When I read the Bible, I am pursuing the law of life in Christ Jesus. Okay. When I attend a camp, law of life in Christ Jesus. Hello? Joining the praise and worship team, law of life in Christ Jesus. And listening to a celebration DVD, law of life in Christ Jesus. Going to a prayer mountain to pray with my friends, law of life in Christ Jesus. And also sure wandikaswera ndichiterera take sure. Ndosvika pamba penyu mota achitinamatira isadza. Muri chisadza. Nendimi dzino rakatotota nekatapa yazozoza. Zvatopa kayana hacho. Vanhu chiri kuitika ndagara ndiri mu law of life yacho. Ukambona tukaswera kuchichiso kuna matakunitsi. Ukaswera uchiterera worship kuna matakunitsi. Hello, uchibva kukembiso Monday unenge uchifire.
law of life in Christ Jesus. Pastorani wanu wamwari so izvi tikapedza kunamata ndikapedza kuticha ndikati vanhu ngatichinamatai law of life unonzwa kuti uchisimudza prayer imwe yekuti so yausati wambosimudza law of life in Christ Jesus. But pane imwe inonzi law of sin and death. I feel depressed today. My DVD andakamboti handichaoni futi ari kopi. Dressing andakamboti handichapfeki futi. Ndinongoipfeka ndiri mumudu. When I'm feeling blue. Bible rakati kuvakadzi dress with sobriety. Kuna 1 Timothy chapter 2 andika. Wedra ndinongode papo chete ndi sobriety with soberness. Minors away from the influence and intoxication of emotions. Because it's easy. Women usually dress with mutu. Hairstyles goes with mutu. Hello? You women knows what I'm talking about. Whenever you dress with a mood, it means you are not sober. You are not dressing with what? Sobriety. Okay. Hello? Alright. My emotions. I feel this. I dress this way because I feel this. Pane mamwe mamudzi ekuti ukapinda DVD wakati aufoka ona futi ndorati ndiri kudaisa iro nezvimwe zvawakadzima mukombiyuta ukaisa kurecycle bin unodzokera kurecycle bin kunozvitsvaga restore what's a delete restore munhu anoziva zvatuta pano. Hello? Law of life, law of sin and death. Saka mamwe mabhuku aunoverenga law of sin and death. Ukapedza kuverenga hapana kana chitsvene chinobuda ipapo. Uruzoita pana. Dzimwe shamwa zvazvoti vanhu ende zvinonotaridza nyaya yacho waita offended nezvawakaprojecta kuti Mwari vachandiitira zvakati musi wakati ndobva zvaramba kuita musi waunokuda. Then you feel offended at God. Shamwari dzako dzepanasi shamwari 100 tonongocha. Munozvinyanya zvo Jesus venyu handi apa unoti saka uri kuswera chide handina zvandikuti apa waswera wakazvimba misodzi uchichema warasiswa nabrother wakuchechi vamwe voti handi apa motati ku vakavhura dho mune mukomana wespare arimo asina musikana iwo uri lonely. Law of sin and death. Mukaenda kudisco zviri easy because it's a conducive environment. Zviri easy wokutadza. Saka uchiona kuti kana vakugadzira nedisco racho nemalights aya akagadzirwa namesma to mesmerize people, to hypnotize, nemabeats music anoita put your natural rhythm out of focus so that you don't think properly. Munobva maiswa mudisco macho munobva maiswa nechirima kugadzira environment yekuti law of sin and death. Manovhero ako law of sin and death 5 pages uchitsanangurirwa and they removed one pattern. And they removed it. Then they kiss again. Then they removed the law of sin. Because you have been walking. How do we overcome sin? Check your unodzokera wega wardrobe yako, unodzokera wega kumadiski yako, unodzokera wega zvese zviri mufoni media yako. What do you feed on and when do you feed on it? Kune zvimwe zvausingadi unless wasvika pane imwe point yekuti God, I've tried this, I prayed kuti this year I want my breakthrough, school fees yangu this term God by fire by thunder inofanira kunge yabhadharwa musi wekufa. Zvobva zvavhurwa school fees yaina uninga. Hello? Aukona nyatara pena. Alright, school fees yacho yawanikwa hafu kumba. Grocery ndobva rashayikwa. Wangopuwa kachidhambi kemazowe kuti ungosvika uinako day 1. Apa vamwe vane matranga akadai so mashuga daddy ari kurivhesa mubenzi pamba pamunogara ipapo pamuri kushare room. Apa you are offended. Arikuona zvinonesa nyacho you are offended. Asikana ande kwakati hauna outfit akati outfit. Asikana kwati boots katora boots dzangu idzi. Zvajesu zvenyu zvakupe. Apa iwe uriyo sonoti mazuva ano zvajesu zvacho. Wagadzirirwa a law of sin and it is better to say sorry than to ask for permission. Mastatements ari kuda maseries iwayo. Anditika izvo zvakagadzirwa mamovies ese ari panyika akagadzirwa on 2 laws. Law of life in Christ Jesus ne law of sin and death. Every movie
every music song, everything, every novel, really on 2 laws. Everything is based on these 2 laws. Every dressing on 2 laws. Yes. Saka unokanza kuti movie yataona iyi law of life and Christ. Tapedza kuiona togonera kuna mata nemisodzi tichichema. Ingoti chai ingori ne kanudity bijana kana ingori ne language. Kana fu. Kudaranga kuine manu under 18 izvo zvizi 14 yadzika yapa 14 andika language sex nudity zvese zviri pa 14 years. Law of what? Generation law of what? Takunonga mamuvi ako Rhythm City law of what? Tinawo ma DSTV remahara ne DSTV charumba kwangu. Tani about 2 to 3 years tinombojusa. Zviri mumba togona kujusa tinayo mari kujusa. Asi tane unoziva kuti zvinhu izvo vakomana vanangu ndosakaona tiri kuuya nawo kukembi kuno kuvarodzera zvinhu zvani zvaMwari. Iwo tudiki turapa apa mukati ngatinamata mukarwa tinokurumbidza apa anokuroera prayer yekuti unonzwa kuti vakomana pano pana Mwari vari kufamba. Kana pane nzvimbo yavanofarira kuchechi vangauya vakatamba zvavo but vaitoti toda kuenda kukembi ndaida kuya ndega nazvo because chi varovedzere. Unoona zvakanaka? We are grade 500 dedi apana iri movie yatingaona semhuri. We screen our movies. Tafarira kuona movie totsvaga disc toriona ndega ira read todzima. It's a Christian movie. Toichengeta. Ukaiona munzwa kuti komana movie chipera munzwa kuti tinopinda mumweya. Raboshanaka ndonana mayasa munzwa kuti yes, this has been written by Christians. But unfortunately iwayo mashoma. Akwadana fu shit ndo akazara ende ndo maKristu akazara umwe ane database muno external yakazara kuti ba nemasirisiwa. Saka kuna law of sin and death ndo yagudo vanhu vese vagara mu law of sin and death. Saka kukisana muri mu relationship zvaso normal. Kuhagana tikati kwakane mutoshandiswa kuti mudhara uri kuti kwe hagi munofura ipapo. Law of sin and death. All right. Isaac Newton discovered a law called the law of gravity, which says that everything that goes up to a certain point must eventually what? Come down. Thank God for to a certain point. Then the Wright brothers who invented the aeroplane discovered, no, you know what, there's a law of gravity, yes, but there's also another law, a law of aerodynamics, which can supersede the law of gravity. It's like that an aeroplane, if you put a certain velocity, hello, yes, if it moves from at a certain angle, fighting drag resistance, it can propel and break through the limit of the force of gravity. Saka izvo zviri kunze bepa rinodona ndege 445 tons of metal. 445 tons of metal dzinobhururuka. Imo muri kunzi bepa ukakanda chitauro chinodona. But mwakapropela certain velocity at a certain angle and speed, you break through. Ndo chikristo. Satan anoshanda ne law of sin and death, which is the law of gravity. Yekuti mukangera mazvitanga zvemanovhera hamusimuki. Nyangwe ukapa mari resolution, nyangwe ukaya wakachema ka4. Mara baba andichati zvema boyfriend uchingodzokera uchinoda futi umwe munhu. Aubudi mu law of gravity. You are within the what? The magnetic field of sin. But there is a need, but not by fasting. You are propelling yourself, your spirit at a certain velocity. When I read the word, when I fast, when I pray, ukangopedza all force of gravity, you cannot float. Chikristo achichanitsi. Kuna mata kuchadiwa chi. Halo? Munoma zvinoda wacheri. Kuti namata utarisa. Namata mungaita ona ichi. Namata. Ende atimbotaurana. Iwo unoziya mupongo wako mboita ona ichi newasha unoziya. Indakamboita. Tichatanga kuita ona ichi.
prayer order sawachisona half 9 what I know the guy borova wapedza wazona 9:33 usupa marapa fungwe zakajerera zvese 3 minutes andona zvinoitika ukaona kunamata manje usina mweya mucheni uya watutaura anoiti mwibviri neaponi unoona unozoona kuti difference pane difference wamwe wachinamata watada pakana kotsetana komandanda vari matangizo inzwa kuti vakomana uyu munhu ina Jesu zviri zvese apa iwe uri Jesus I bind you uri kubhainda atiazviti uri kubhainda come out Holy Spirit come out ende vanhu vekwedu nechimwe chipendekosa chakawanda chine 0 chinogona kudzokorodza shoko vanhu Jesus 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 anenge apara mhosva Jesus kwanotichwa matangizi kune mamwe machechi anototicha vanhu matangizi acho ekuti unongosimandarasia ndachiona simandarasia ndichashanda karora halo halo vamwe munotozwa matangizi ake itsiri iwayo halo itsiri iwayo yeta anomuvwa matangizi kune maangelic tongues kune matongues of warfare awanzwa kuti giara dini mumweyo kune worship tongues halo kune different languages aunotochina mwamshana kunoza this is Mandarin Chinese imwe nguva uchitaura neshona unochinzwa kuno kunozonzwa kunze nzeve dzako nzwa kuti zviri kutaurwa matongues but kuno kuneshona ndikuzwa zvandiri kutaura malevels there are 10 benefits in speaking in tongues. Unfortunately, nguva yenyu aitika nguva yacho alright atisiyane naizvo zvomaitya nguva yacho saka uri kuona kuti kana takutaura manyaya yespirit realm nelaw of sin and death vanhu vakawanda vanoti nyange vagamuchira manje vanogara mulaw of sin and death mamudzo kusaverenga bhaibheri TV makuhwa magirlfriend maboyfriend iwo mukoma nocho ukampuhwa nani isu kwatakakura mwamtsvene akanzisa kuti hautsvagi wega musikana unotsvagirwa naMwari ndaziva Jesu ndi 1996 nandine wasikani wangu 3 pachechi 3 muchechi ufunga kuti nandine wasikani I was a national chairman I'm telling you for years but pandakaziya Jesu ndirimo muchechi andina kutsvagira vasikana mamistake ndakanonzwa chama ndakuda kumbotsvaga Mwari ndakuda kumbotsvaga Mwari ndakuda kana Mwari azoti ndidzoke ndichadi 7 years ndisina musikana 7 years Mwari vakazondudza 2000 kuti mwanangu ndakunzwa munamato nenyaya yemusikana pamaqualities 8 wakataura ndawedzera echi9 ndikamuona musikana 2000 2001 2002 2003 kwazonzi naMwari ndiye musikana wacho. She was my student. We see you. Ari ku level ndi teacher ku secondary. Atopedza chikoro aenda kumba. Ndimazonzi naMwari ndiye musikana wewe. Ndiye musikana wako. Wakati unoda 6 years difference nemukadzi wako. Enda unomubvunza birthday rake exactly square 19 July. Oh. Ndakatozoudzwa kuti ndiye musikana ndatomufundisi ndatouya kuno kubulawayo ndakauya muno ndisina kana munhu wani wandaiziva ndakachengetwa naMweya Mutsvene. Mwari kana ukange mafamba mese ndiri teacher 99 ndakaona mwana wa form 3 ndikamufunga ndikati Mwari ndipei ndichengete ndeka. Uzwanda nonga statement yomwe munhu. Ndikazotorerwa nevamwe Mwari baba dii ndakafunga musikana for 2 weeks baba 2 weeks ndiri kumutare Church College ndakafunga 2 weeks ndamufunga ndokuno receive tsamba iri kubva kuHarare yomwe mwana wandaifudza kuchikoro koko ari prophetic ari baba ndiri kuenda ndiri mukombi ndiri kuenda kuMandara I saw you in a vision
muchipiwa tsamba na patience musikana chainzi patience 2 weeks later munozoramba muchipiwa tsamba pamakapiwa tsamba muchisekerera suddenly a big snake came amenoti makazodii mukangodzvenga ndobva yadonha ndobva but nyoka yaionekwa kuti haina kufa ndobva zvanzi chadambuka uraya nyoka ine voice raMwari ndobva matora matchstick muchidavidza kuuraya nyoka zvikaramba zvikazonzi naMwari be an innocent soldier. Saka dedi ndiudze kuti zvinorevei ungamudza mwana kuti zvinoreva kuti unopfugama dzihwa rinokuda ndakwanangusiyana nenyaya iyoyo yangu haungainzwisisi ndakafunga naunyora tsamba naumupfimba ndakamufunga for 2 weeks. Mwari vakatumira a message kuti be an innocent soldier. Haunyengi musikana wasinanzi naMwari nyenga. Ndiri ku TP ndakaona musikana we A-level anga akanaka anga ari mutsuku anga akanaka ndamuda ndobva ndati Mwari baba uyu musikana ndamuda vadaita zvemasaini zvana Gideon andinoziva masaini zvamuri kuita zvedu zvoti anza akauya akabata kutopeya ndiye dima kutopeya wakutanza akauya akabata kutopeya anokuigira sagra ndava ndaita saini ndandine kwaya yechikoro ndikati Mwari kwaya yangu kanoita number 1 musikana ndewani ndobva kwaya yaita number 4 ndiri kuneseka nenyaya vamwe vana vanga vari prophetic scripture union yandaiticha vagumisira vese mwana wese anga arimo airakidzwa mavhijeri mwana wese aiprofita 50 children everyone. Mwari vafamba pachikoro ndobva vanati tatichinamata nekuda kwenyaya yemusikana uyu tamurakidzwa ari muonde wakasvipira usina mafutso. Saka zvinorevei baba wozwa kuti nyaya yatarwa ndiani vangoda vanangusiyai shungu dzekuda zvinhu zvauri kuda ndavandaenda kuna headmaster wechikoro vandirespecta headmaster takabiridzirwa kumadistrict ndokumbirwa kuenda kuprovince kwaMutare kwakuhayirwa bhazi ramupfumi nzendai nekwaya yaite number 4 kwakunosvikombera ndikati kwaMutare tikangoita top 10 haa zvinenge zvaita kupa Mwari saini takanoita number 18 wodzoka uziva kuti game radi zvaramba ndiri kuzvitaurire zvese izvi kutora nyaya yedimensions dzamwe yamutsvena nditi takachengetwa kwete nekuti taigona kwete nekuti tatine marizoshen akanyanya kusimba takachengetwa naMwari anotaura anokutsiura kuti uyu mukomana haasiriyo izvozvi panapa mheno nyuni mandidaidzire munhu wese ari murelationship isiriyo hameno hako it's already down and dead amen hako tinogara chizvita makoreji vachiseka unozoondisangana nayo 2 months zvakaramba zvakapera because ukatanga relationship one wrong foundation is divorce. Vana vanokura vachikwara nekutambura matambura ataita isusu acho. I'm a marriage counselor. We deal with my lecturers kuma colleges ana nasty vanani vanozara umba kwedu usiku pumbwe vanhu vachirovana vane chikoro ndinomurovo ndiye andidai bishop ndinouraya munhu panapa bishop nechikoro chesichi marriage wise completely illiterate. I'm a marriage counselor for the past 15 years. We preach in big conference, marriage conferences. Pasi chano chanoza ndechekuti vanhu vari kungopinda marriage kungopinda angoona munhu izvo Mwari namata pakoreji pano handibve ndisina mukoma bye gore rangu topera Mwari baba wakandozva wakambaapply here pakoreji hallo takaenda kumakoreji tikanoita 3 years ndikadzoka ndisina musikana college what ndainzi baba ndine 20 years. Because vanhu vanogona kuona zvimwe zvinhu cardboard weight uremu glory on you. Because chiri pai chiri mukati unozonyanya panapa tatora nyaya yelove sin and death anditika inyaya kuti when you start to move ukatanga kunzwa kuti I move in the spirit of life when I read the word. Romans chapter 8 inotanga kunakidza uchibva ipapo zvinzi to be carnally minded is death. What must I now do? I must walk in the spirit of life. Read my word, fellowship with others. Kwaona munhu angodanya ndiri munhu anga chingodaidza goseri vamwe ndezvi ndikuverenga mabhuku angu inini handichauyi kuprayer woziva kuti pane munhu abatwa naSatan. College kunoraramika mushe
on one extreme or the other one. You need to know your God and to pass your subjects and leave college. Inda gomo ndakatanga urizira college kuti unorarwa mugomo. Kufasta 3 days ndakatanga uzvizira college. Kusangana nevision Mwari wachindidaidza uministry ndakatanga uzvizira mudormitory remadokero hostel pamutare